Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo my heart is filled with regret. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. Mwana wangu firstborn handizivi kuti ndiwe murume wangu here kana kuti kwete. Iko zvinozvi ndava nepamuviri patinhumbu iyi ndinoziva kuti ndiye murume wangu, but firstborn yake I'm not sure, but inenge yababa vake vatezvara vangu. Ndainge ndakamboroorwa ndikaita mwana wangu 1, then ndokubva ndichizobva kumarriage ndainge ndiine imwe bitterness yainge isingaite. It was so painful. Then ndokubva ndachizodzokera kumba ndikatanga zvangu kugara kumba. Ndakazvigarira kudaro ndopandakabva ndachizosangana naHappy, iye ainge agara achishanda muno muSouth Africa. Inini ndainge ndiri kuZimbabwe. Akandipfimba patakasangana kupati ndikabva ndachizomubvuma, but at that time ndainge ndisiri interested much in him, even though ndainge ndamubvuma just because ndainge ndisina munhu wandainge ndichifambidzana naye, plus tiri kupati ikoko takagara tatorara tose, and izvi zvakaitikira mukudhakwa. Saka mukoma, nekuda kwekuti ndainge ndava netime yakareba almost a year ndisina murume wandainge ndichifambidzana naye, ndakabva ndati uyu sezvo ari iye wandarara naye ndava kutongokontinya naye. Saka nekufamba kwenguva mukoma akazouya kuno kuSouth ndokubva akashanda kweabout 4 months. Akabva andiudza kuti ainge aunganidza mari ainge achida kundiroora. I was so happy and excited mukoma. Zvechokwadi roora rakaitika, asi musi iwoyo wandakaroorwa ndakasvika pakuzorara navatezvara vangu. Ndainge ndagara ndiine bitterness mumwoyo because akauya about 2 weeks before azondiroora. Saka taiti paya patinenge tiri tose kuti ndinge ndichibata foni yake ainge asingadi. Ndakazongotaimira one day ndokubva ndatora foni yake ndikabva ndaona kuti mainge muine mamessages emumwe musikana uyo ari kuBotswana. Ndikamubvunza akabva anditi ainge ari ex wake, saka he was not sure about me kuti ndainge ndichazobvuma here kana kuti kwete. So zvakangondirwadza ndikabva ndachizoita bitterness. Usiku ihwohwo mukoma ndakabva ndachizobuda, ndainge ndichidhiraivha motikari ndina vamwene vangu navatezvara tikaenda kumashops. Saka mukoma ndainge ndiri pacall, ivo vakabva vachizoburuka mumotikari ndokubva vachizosara vatezvara vangu vainge vaine zvavainge vachitsvaka. Saka pavakazosara vachiburuka mumotikari vakabva vandibata muchiuno mangu. Ndakaita sekunge munhu arohwa nemheni mukoma. Vakangondikisa muhuro vachitoburuka, vakabva vazevezera kuti nhasi ndiri kutoda nezvako. Vakasiya foni yavo mukoma nashe, vasiya foni yavo kudaro. Ndakatoziva kuti vainge vachida kuti ndinge ndichiita sei because yainge iri unlocked. Saka ndakabva ndachizongoenda pane rimwe chat iro ravainge vakazvinyorera kuti senda nhamba dzako apa titaure. Ndokubva ndachizonyora nhamba dzangu ndikazviti hai. Vakazoti vabva kumshop navamwene vangu vakatotanga kutotaura neni. Ndainge ndongobvunda mukoma apa ndainge ndichitaura navatezvara vangu ndichidhiraivha apa. Ivo vamwene vangu vainge vakagara pasaiti neni, havana kunge vakatozviziva kuti ndo zvainge zvichitoitika. Usiku ihwohwo takazorara tichitaura navatezvara vangu. Vakabva vachizondiudza kuti taifanira kuti tinge tichisangana. Ndakatora motikari yasisi vangu ndikavaudza kuti ndainge ndichida kuenda kunoona friend yangu. This was past 7. Ndobva ndachizoenda kumaraini kwavainge vachigara because vainge vakabva kumusha kuti vange vachiuya kuzobatsira mwana wavo kuroora. Ndakaenda kuya apa tainge tichitotaura, then ndokubva vachizouya kumotikari tikabva tachizoenda kulodge. Takarara tose kwenearly 1 hour, but zvakaitika ipapo pakaitika mafireworks, then tikabva tachizoramba tichingorara tose. Murume akatombonditi tiri kufanira kuti tinge tichienda tose kuSouth Africa, but ndakabva ndaramba. Ndikabva ndati ndaumbosara ndichizorora plus nekuhila mwoyo wangu. Apa ndainge ndichitoda mukana wekuti
ndinge ndichizosara ndichirara navatezvara vangu. Tikarara tose mukoma, and then ndo pandakabva ndachizotevera murume. Ndatevera murume, that was when I realized kuti ndainge ndiine pamuviri. Saka ndakangozviudzawo panguva yacho iyoyo kuti murume wangu sezvo ari iye wandanga ndagara ndichirara naye kwenguva yakareba, ende baba vake zvaingova zvokungojumana. Obviously nhumbu ndiye murume wangu, but ndinoti kana ndikaverenga madates mukoma ndinoona sekunge nhumbu iyi ndakaipiwa navatezvara vangu. I'm such a bad person, and ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we, kurara navatezvara venyu. Hanzi ndakaita sekunge ndakarohwa nemheni kuti vatezvara venyu havana mushonga here wavanoshandisa. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: ndiri murume uye zvakare ndinoda kureururawo izvo zvandakaita mukoma Nashi. What I did, kunyangwe vanhu, kunyangwe mukati zvandakaita zvainge zviri wrong, but this was a reaction mushure mekunge ndarwadziswa nemukadzi uyo wandainge ndakaunza kuno kuCanada. Zvakaitika mukoma Nashi, ndakauya kuno kuCanada a very long time. Ndainge ndichimboitawo zvepolitics pandainge ndiri kuZimbabwe. Ndauya kunoko nekuda kwekuti life was very lonely. Ndainge ndakasiya mudzimai wangu mukoma akatotanga kutofambidzana neumwewo uyo ainge achitoita zvematongerwo enyika. Zvacho zvainge zvakaita kuti ndinge ndichibuda munyika yangu yechizvarirwa. Iye kwava kutotanga kutodanana nevacho vatainge tichiti ndo vanotishungurudza. Ndakazozviziva izvo mukoma apo pandainge ndava kuda kuti mukadzi ange achiuya. Ndikabva ndaudzwa kuti mukadzi wangu ainge akatopiwa mission yekuti ange achizotondiuraya. Saka ndakabva ndachizongosiyana nazvo zvepolitics, then I started to focus on my own life. Ndipo pandakabva ndachizosangana neumwe mukadzi uyu ndakasangana naye paFacebook. Chandainge ndakafarira paari yainge iri nhau yekuti airakidza kuti ainge ari kumamisha, ende zvochokwadi ainge ari kumamisha from the pictures that I saw. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura naye, ndokubva tachizowirirana. Handina kunge ndakamuzivisa kuti ndainge ndiri kuno kuCanada. Ndakaita sekunge ndainge ndiri munhu ainge ari muSouth Africa, because ndainge ndichida kutanga ndambomustada nekuridha pfungwa dzake. Saka mukutaura naye ndaiona kuti ainge ari munhu ainge achitambudzika, ainge akaomerwa neupenyu, apa ainge akabvawo kumarriage. Saka ndakabva ndaona kuti taikwanisa kuzowirirana. Ndakabva ndachizotanga kumutumidzira mari. Ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndava kuda kuti ange achizouya kuSouth Africa. Saka ndakazomubudira pachena mukoma. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri kumhiri kwemakungwa. Akafara chaizvo paakazviziva kuti ndainge ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Sezvo ndainge ndakamutoresa passport, ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achiuya. Zvechokwadi akafara. Mushure mekunge ndatumidzirawo hama dzangu dzikabva dzachizoenda dzikabva dzachizonobvisawo mari. Saka auya kuno kumukoma nekuda kwekuti ndainge ndatovawo nemapepa emuno, then we got married. Handina kunge ndakaziva kuti sezvo ainge ari munhu wepafoni, iye shungu dzake dzainge dzingori dzekuti ange achiuya kuCanada. Saka takazoti tava kugara tose, ndopandakabva ndachizoona behavior yemunhu kurakidza kuti iye
ainge asitomborina kana basa neni zvachose. Aiita zvaainge achinzwa kuda paanenge achinzwa kuda. Ndaiti kana ndikazama kutaura naye aitokwanisa kutondipindura rafu, ndokubva tachizotanga kunetsana. She divorced me mukomana She nedzimwe nzira dzakandirwadza. Ndikabva ndati asi hazvinei. Ndakabva ndachizotaura nevamwe mukoma wangu, ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachienda kubhinga. Vakabva vachizoenda kubhinga kune imwe n'anga iyo yavainge vakanzwa nezvayo. Vaendako kubhinga, n'anga iyi yakati iyo yainge ichida kundiona. Zvino nekuda kwemapapers angu handitotendedzwi kuti ndinge ndichienda kuZimbabwe. Kungoenda kuZimbabwe zvinoreva kuti mapapers angu anobva atodhakwa. Saka takabva tachizotaura nen'anga iyaya, sezvo ndine macousin sisters angu nemabrothers ari kuSouth Africa. N'anga iyi takabva tachizoita kuti inge ichizoenda kuSouth Africa. Ndokubva ndachizonosangana nayo n'anga iyi kuSouth Africa. Ndakabva ndachizoiudza nyaya yose, kusangana kwandakaita naye mukadzi uyu paFacebook. Ari munhu ainge achitambura. Ndikanzwisisa situation yake, ndikamubvisa kumaruzeva ndikamuunza kuno kuCanada, but mahuriro ainge oita mukoma. Ende sezvo tainge takazoita mwana tose muno muCanada, ende aitotaura zvaainge achitonzwa kuda. So ndakabva ndachizovaudza sekuru vaya vakandinzwira tsitsi, vakati vainge vachazondibatsira. Vakati vainge vachida kundipa hari. Ndikabva ndati izvo zvokuti ndinozodzoka kuCanada ndiine hari handioni sekunge zvinobuda. Vakabva vati okay, saka handei kugungwa. Hari iyi tichanoisiya mugungwa, then hari iyi uchazonosangana nayo, uchanoiwana yakakumirira kuCanada. Ndichazokuudza zvekuita kana wasvikako kuCanada. Ndakangoti apa zvaitika apa kutongotambisa mari yangu yatongoendera mahara. Saka ndakabva ndachizopedza kuitirwa mhiko. Takatoenda kubeach kuCape Town because ndokune macousins angu ikoko. Tikabva tachizonosiya hari iya kubeach, ndokubva ndachizodzoka kuno kuCanada. Pandakadzoka kuno kuCanada, surprise mukoma, zuva randasvika pamba usiku ndainge ndakatorara. Iye mukadzi ainge akatomudhura because we had separated. Iye ainge ava kurara mubedroom make, iniwo ndainge ndava kurara mubedroom mangu. So ndakati ndakarara ndopandakabva ndachizoona hari iyaya. Ndakaiona yainge iri pamusoro pekamukatable kukainge kari mubedroom mangu. Ndokubva ndaitora, ndakabva ndafona same time, ndikafona kubhinga. Sekuru vaya vakandidavira, tikabva tachizotanga kutaura. Ndikavaudza kuti sekuru, hari ndaiona ende makaita basa. Vakabva vachizondiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka hohwa. Ndikabva ndachizotsvaka hohwa huya. Vakanditi hohwa uhu ndaifanira kuti ndinge ndichizouomesa. Saka ndakaita wekuomesa mumicrowave, nekuti handina kukwanisa kuwana mukana wekuti ndinge ndichizopota ndichiuyanika panze. Saka ndakaita wekuomesa, then ndokubva ndachizotanga kuushandisa. Usiku hwoga mukoma ndaiisa hohwa uhu muhari, ndobva ndamira, ndobva ndatanga kutaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Asi izvi ndaizviita ndisina kupfeka. Saka zvandaingotaura mukoma ndezvekuti ndikuda kuti unge uchizoita chirwere chekenza, ndione kuti varume vose avo vauri kurara navo kana wava nekenza vachazoramba vachingokuda here. Handiti wakandivhairira. Saka kenza kumunhu nehohwa uhu hwandaomesa ndo zvinofanira kuti zvinge zvichiita mapapu ako. Hohwa uhu hwandaomesa ndo zvinofanira kuti zvinge zvichizoita makidneys ako. Saka iye mudzimai wangu akazobatwa nechirwere chekenza akatosvika pakutofa. Ina hangu advice mukoma yandiinayo ndeyekuti zvinhu zverudo zvinonetsa. It was a painful thing kuti unosangana nemunhu paFacebook. Wasangana nemunhu paFacebook kudaro, munhu iyeye wobva wamusimudza kubva muvhu. Even the day when I met her, mukomanashi, moyo wangu wakatorwadza. Ndikati hey, ndiye munhu wacho uyu. But ndaizvona hangu kuti kunaka here, kunaka pachiso ainge akanaka. It is just that ainge ari munhu ainge asina maresources, and she was very ungrateful nekuti ndamubvisawo muvhu kudaro, then ndokubva achizotanga kundishainira. Of course vanhu mumarriage munonetsana, but kunetsana kwedu mukoma kwakatongotanga from the day
when she landed kuno kuCanada. Ndakatoona kuti she is no longer that woman that she used to be. She was no longer humble. Bonde chairo kutoti ndinge ndichiriwana ndaitoita zvekutobhega munhu nekutokumbira kuti shako nguva zvayareba achikuudza kuti I do not want, handisi kuda, I'm too tired. Apa munhu achiswera zvake akagara. When I learned kuti she had been cheating on me, moyo wangu wakarwadza. Vanhu ndozvavari mukomanashi, kunze kwekuti ange achitsvaka maclassmate ake because ainge ava nevamwe avo vaainge achidanana navo, varume vamwe vaainge akambodzidza navo, nevamwewo vaainge ava kuita zvekutsvaka pasocial media, hama neshamwari dzaaingoziva kuti dziri kunze kwemakungwa. Ava kunoko through inini ndopa akatanga kutsvaka maclassmate ake, mukoma achitsvaka maclassmate ake achivazivisa kuti ainge ava kuCanada. Chakandirwadza mukoma ndechekuti there was this other ex of hers who flew from the UK akatouya kuno kuCanada ende vakarara vose mukadzi wangu aine pamuviri. That was the most painful thing that has ever happened to me, kuti akatadza kungozviremekedza iye kuti ane pamuviri, ane mwana waakatakura, then over aita invite another guy from Europe to fly all the way from Europe ouya kunoku over achizorara naye. I could not forgive her for that. So let it be a warning kune vamwe vakadzi kunze uko, ukaona murume anenge akusimudzira in life, you have to respect that person, nekuti kana ukatamba uchizorwadzisa munhu akadaro hauzozivi kuti munhu anozokufungira mweya wakaita sei. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ini handina kana regret. Kudhara uko ndaitomboti kana kuri kunzi ndikatarisa mwana wangu ndipo pandaitotanga kutonzwa moyo wangu uchitorwadza kuti saka ndakatouraya amai vemwana wangu. But when I would think manje, kana ndikatanga kufunga nezvazvo kuti asi munhu yakandirwadzisa kuti angarara neumwe murume when she is pregnant for me, ndinobva ndangoti zvakangofanana. Dai kwanga kuri kunzi iye ndiye akatanga kuwana mukana, angadai akatouraya inini wacho. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinoda kunzwa kuti vamwe vanhu vanoti kudii pamusoro penyaya yangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndakashandisa ng'anga yekubinga. Pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine mwana wangu ane makore 21 years ekuberekwa. Kana uine mwana anoita zvekuenda kumabhawa akaita sana mashwede, you need to be very careful. Mwana wangu ari kurwara zviri very serious mukoma. Mwana uyu ari kurwara zvisingaiti nekuti iye ari kuti kwamashwede uko akasangana neimwe mbinga iyi yaakasangana nayo yakabva yachizoenda naye kuhotel. Vaenda kuhotel, iye ari kuti hanzi akabva achizoona chigumukumu apo painge pachifanira kuti pange pachizova nesikarudzi yemurume iyeye. Akaona chigumukumu, anoti haarangariri kuti chii chakazoitika after that. Saka mwana uyu kuti tinge tichizotozviziva kuti mwana ari kurwara, takatoita zvekuzotofonerwa nevanhu vepahotel ipapo. After nguva yecheck out yakwana, ndo pavakabva vachizoenda vakabva vachizoona kuti mwana wangu aitadza kana kumuka achingorutsa. Ari kuti iye haarangariri kuti chii chakaitika. After vasvikapo pahotel ipapo, achizoona kuti panzvimbo pesikarudzi painge paine chigumukumu chainge chiripo. Ndinogara ndichingoteerera maconfessions enyu, ndainge ndisingatozivi kuti zvinhu zvakadai zvinoitika zvechokwadi, ende ndisina kana fungidziro yekuti zvinhu zvakadai zvingazoitikawo kwandiri kana kuti kumwana wangu.
apa mwana wangu mukomana of course ndaizviziva kuti vana vanopota vachienda kunofara, but I never thought kuti kana vaenda kunofara kudaro vainge vachizoita zvekukechesa. My heart is in pain. Apa ndanzwa nekungoshorwa nemurume wangu nguva dzose. Sezvamunoziva kuti mwana kana akaita chakaipa, baba vanobva vati uri kuona zviri kuita mwana wako. Handisisina kana peace. Handizivi kana muine umwe mubetseri wamunoziva, wamunofungidzira kuti uyu mubetseri anokwanisawo kutibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi panzvimbo pesikarudzi hanzi painge paine chigungukung. Munochiziva here chigungukung? Kana muchichiziva you can tell us in the comment section kuitira avo vanenge vasingazivi kuti chii chinonzi chigungukung. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.